Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo. Enyi, Salam alaikum. Hola, buena gente. Bonjour, la gente. Linja dumelang. Murigaboto. Mulibwanji. Murigaboto. Makadini. Karibu. Mwakaitawani. Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music, it's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the Word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nguwaye kunamata moyo unovawa touya kuna Jesu vonesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa makaneta shakana kakuwayo mukuna mata tino komborerwa ora pawa makaneta shakana kakuwayo nguwaye kunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguwaye kunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka
kakuwayo panguwaye mnamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Toda muchingamidzai zvekare vana vaMwari apo tiri kusangana mukati meshoko raMwari tichitarisa kunaka kwaIshe Jesu Kristu mukati mekurarama kwedu. Ndisingakangamwi kukurangaridzai munhu ararami nechingwa bedzi asi neshoko rimwe nerimwe rinobuda muromo maMwari. Tichiziva chinhu ichi kuti kubva pakutanga Mwari wakataura madzibaba nemitoo mizhinji nemigomo mizhinji, asi pekupedzisira wakataura kwatiri mwanakomana wake. Uye shoko raMwari ibenyu, rinotonga mifungo nendangariro, rinosvika panoparadzana mungu namapfupa, muchiziva kuti Jesu anoti muvaite vatsvene muzvokwadi, shoko renyu izvokwadi. Ndosaka zuva nezuva register your life kumadining mairi, dining yechingwa, yesadza nerice kana mupunga, nedining yeshoko raMwari. Zuva rege kubuda rigovira usina shoko raMwari rawanzwa, unoita kwashi. Tinokunzwa pamatauriro ako kuti ane kwashi, tokuona pamafambiro kuti ane kwashi, tokuona pamaitiro nemararamiro kuti yava kwashi. Saka zvinokosha kudya uchiguta nenanzva neuchi noruomba, uzipigwe neshoko raMwari. Nhasi toda kutarisa musoro nyaya unoti Baba ndinoisa mweya wangu paruoko rwenyu. Ndo nyaya toda kutarisa kati mezuva ranhasi. Takambodzidza bhuku raLuku, toda kudzokera zvekare kubhuku raLuku. Luka anonyora manyorero ake, takati anonyora with an international eye, anofunga all tribes, all races. Ndo Luku, and therefore tose tinofita mukati mekunyora kwa Luka. Ende nyaya toda kutarisa inyaya inechekuita na Jesu ari pamuchinjiko. Toda kutarisa kafiro kakaita Jesu. Toda kutarisa chimiro chaiva na Jesu. Toda kutarisa mazwi akataugwa na Jesu pakufa kwake, tichizvisa muupenyu hwedu kana kuti isu tichikwana mukati memazwi iwayo. We can call mazwi aJesu the executive summary in words of the plan of redemption. Mazwi aya ndo simba romuchinjiko, ndo simba revhangeri, ndo simba remharidzo dzose dzingaparidzwa panyika panapa. Now zvinokosha kuziva kuti Jesu akataura the 7 statements from the cross. I may also need to tell you kuti Jesu aive nemaronda anokwana kuita 7. Ronda rekutanga remusoro
wakaiswa minzwa yaita zvokurovegwa, minzwa ikabaya, ropa rikatanga kubuda musoro, zvichimirira zvivi zvose zvepfungwa, kutadza kwose kwepfungwa zvakafungwa mupfungwa nomumwoyo. Jesu akadeura ropa rinobva mukati mepfungwa, kwaita ronda remuviri wese. Jesu akarohwa, akabvaruka, muviri wese ukavhinza ropa. Pauro anoti iye tichamira pamberi pechigaro chokutonga kuti zvose zvakaitwa nomuviri, kana zvakanaka kana zvakaipa, zviongorogwe. Kwaita ronda reruoko rwerudyi, ronda reruoko rweruboshwe, ronda rokumakumbo, ronda repamwoyo. Ukamaverenga ose, they will come to 7 wounds. Emaoko zvose zvakabatwa navanhu, mabasa ose achavhetwa, anofanira kunatswa muropa raJesu Kristu. Kana ari makumbo, kune nzendo dzakaendewa kwakasiyana siyana. Vanhu vakabata vakaenda kunzvimbo dzimwe dzinotendegwa, dzimwe dzisingatendegwi. Jesu nemaronda even anobva pamakumbo ake anonatsa zvivi zvenzendo nezvenzvimbo dzakaendewa. Noziva pauri ipapo kuti unogona ngori mumba mausingafaniri kuva kana panzvimbo yausingafaniri kuva, asi ukatenda kuna Jesu ukareurura, unoregeregwa, wonatswa muropa rake. Maoko edu mamwe akabata zvisingabatwa, mamwe akabata mishonga yakauraya vanhu, mamwe akabata vakadzi vasiri vedu kana varume vasiri vedu, vamwe akabata zvinhu zvekuba zvose. Kana watenda kuna Jesu, the blood is able to cleanse. Then ronda remwoyo, zvemumwoyo zvinozikamwa naJesu. Zvemumwoyo zvichaoneswa pazuva iri. Zvemumwoyo hongu zvakakwidibigwa, asi zvichaiswa pachena. Jesu anorapa nekunatsa zvose. Kana watenda wareurura, kana watenda wareurura. Torangarira, mwoyo ndo pambu yeupenyu inoendesa ropa kwese, senta yeupenyu inoendesa upenyu, nokuti upenyu huri muropa kwese. Pambu yacho mwoyo. Jesu kwakubayiwa pamwoyo, so that upenyu hwese senda yazvo inofanira kunge ari Jesu Kristu. Kana tadaro, then taverengwa pamaronda aJesu Kristu. But toda kutarisa mazwi aJesu Kristu. Saka tati mazwi aya aive 7 words. Maybe zvinokosha kurangaridzana. Ndiri kungokurangaridzai kuti 7 haizi namba yekugesa kuti Jesu angoti ndofunga ndinoda kutaura akwana. Aigona kunge akataura 1 word, aigona kunge akataura 3 kana 6, aigona kunge akataura 9 kana 23. Akataura 7 words. Zvamunoziva mese kuti number 7 inomirira completeness, inomirira the act of God. Kana Mwari akaita chinhu asiri panzira. Verse 31 chapter 1 Genesis inoti Mwari akapedza basa rake rose nezuva rechitanhatu, akaona basa rake honei rakanaka kwazvo. Saizvozvo Jehovha akazorora nezuva rechinomwe, akarinatsa, akarikomborera, akariita dzvene. Saka zvese Mwari zvaanoita, God does a complete job. Mwari haiti basa ramuchazoti ko indava rakasigwa panzira. When God
works you, anokusiya wapa level iri complete, iri yakazara kaperera. Tarira vanhu vakashandiwa naMwari mukati meBhaibheri, akavasiya vavanhu vaqualified kugara naMwari nokusingaperi. Kana Mwari ashanda, nzvimbo inonaka, inonatswa, inosara yanzvimbo yakurarama. We are told, even tourists vanoenda kuIsrael, kuti ukasvika paGethsemane pakanamata Jesu, his last prayers asati asungwa, hanzi mune maruva anomera imomo, maruva iwayo haafi. Why? Because when Christ operates, kana Jesu ari panzvimbo, pese nenzvimbo yacho inotaura yega, the divine presence will be complete. 7. Yes, I think there is a reason why Jesu akataura number 7. The Bible inotudza kuti nyika inoi, Mwari akapedza kusika nyika inoi 6 days, zuva rechi7 nomva azorora. Saka we have a 7 literal week, nemhaka yekuti zvakaitwa naMwari. You don't try to change that, otherwise makore edu mamwe mabirthday hazofa akasvika. Tinoziva kuti iko munhu akatanga kupinda denga, Enoch, asina kufa. Iyeye murume iyeye aiwewe chinomwe kubva kuna Adamu. Toziyo, we know very well kuti Noah paakavaka areka akatendera mhuka sekurayirwa naMwari dzipinde mungarava dzainge dzakanaka, vana mhene nana mhembwe nana mhofu nana mombe nana hwai dzaipinda 7 pairs, 7 pairs. Toziva kuti mhuka dzose dzapinda, pakatora 7 days, mvura isati yanaya. Toziva kuti iko even Abraham paakashaya mvura munyika yeKenani, anamata, anochera matsime 7 akaripa nehwai 7 kuna mambo Abimeleki. Toziva kuti mzukuru wake Jacob akasenzera mudzimai wake Rachel 7 years, Leah 7 years. Toziva kuti iko even mambo Pharaoh vari mukati menyika yeGipita vanorota 7 years of hunger and 7 years of plenty. Toziva kuti Moses ari murenje right on Mount Sinai, anonzi avake ngarava. Ndiyeyu Moses akabva nevana vaIsraeri munyika yeGipita, akabva navo seri kwemadambudziko. 10 plagues akanga ari divided into 2 groups. 3 plagues airova kwese anga asingashari. 7 last plagues airova vaIgipita asingarovi vana vaIsraeri. Ndiye Moses akavaka sanctuary paMount Sinai. Sanctuary iyoyo yanga ine 7 things. Number 1, the altar of burnt offering. Number 2, the laver. Number 3, the altar of incense. Number 4, the table of shewbread. Number 5, the 7-branched candle stand. Number 6, the ark of the covenant. Number 7, the cherubims of glory. Zvese zvakaiswa mukati mesanctuary. Toziva kuti munzvimbo tsvene tsvene, right in the most holy place, muprista mukuru aiti kana apinda aisasa ropa 7 times paMercy City. Toziva kuti vana vaIsraeri pavakayambuka rwizi Jordan, their first assignment yakanga iri Jericho. And Jericho haina kukundiwa nepfuti kana neminondo, yakakundiwa nekutenderera 7 times. Toziva kutiko Samson, the great judge of Israel, aine musoro wakanga wakagadzirwa into 7 knots. That was the secret of his power. Toziva kutiko Naaman, the Syrian general, akataita maperembudzi akanzi enda unogeza mumvura Jordan 7 times. Toziva kuti David, the great king of Israel, akangari mwana wechi7 paimba yaJese. We also know very well kutiko muBabylon Nebuchadnezzar akatatsamwa, akavesa moto wokupisa Shadrach, Meshach and Abednego, wakaveswa 7 times. Toziva kutiko iye Nebuchadnezzar
akaitwa mhuka for 7 years ari mujungle. Toziva kuti there are 7 recorded times Gabriel yakaburuka kudenga kuzorwira vana vaMwari. We also know very well kuti the first church yanga ine 7 deacons. That's why John the Revelator anonyora tsamba to the 7 churches in Asia. 7 churches, paive 7 letters. Pama 7 letters, paive 7 messages. Pama 7 messages, paive 7 encouragements. Toziva kuti iko iye John the Revelator akaona gwai ranga rine 7 spirits. Anoonao zvekare book ranga rine 7 seals. Anoona ma-angels anga ine ma-7 trumpets. Anoona gomo raine ma-7 hills. Anoona a beast raine ma-7 heads. Therefore number 7 is not a guesswork. And a Jesu anobva ataura 7 times. And the first word raJesu Kristu, first word raJesu anotaura ari pamuchinjiko. Raitiro Baba varegererei havazivi zvavanoita. That was the first word. Baba varegererei, forgive them, they don't know what they do. Maybe ndangada kubvunza zvauri kuita neupenyu hwako uri nyazozviziva here? Zvauri kuramba Jesu uri kuziva here zvauri kuita? Do you know what you are doing? Second word rakataurwa naJesu rakaadreswa kuna mai. Mother, behold your son. Ainzi son ndi John the Revelator. Nomva zvanzi kuna John, son, behold your mother. Iyi statement iyi in brief yaireva kuti pamuchinjiko vanhu vane masene mairi akasiyana vanogona kuita 1 surname muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Zvoshamisa vanhu vari muchechi 1 vakabhabhatidzwa vose muzita raBaba neremwanakomana neremweya mutsvene. Vanonyimana munyu, vanonyimana sadza, havagovani chero hembe nezvokufuka. Mumwe anofa nechando, mumwe achirasa ma4 in 1. Zvanga zikafaniri kudaro because nemuchinjiko vanhu vane masurname 2 they were made into 1 family. Ndozvakaita muchinjiko. Word number 3 rakataurwa naJesu riri pamuchinjiko iri harina kutaurwa kuna baba kana kuna mai, rakataurwa to a sinner, rakataurwa kumutadzi. Jesu anoti iye kumutadzi, ini ndichava newe muparadise. Ndinokuudza nhasi ndiri kukutaurira ndichava newe muparadise. I like this word. Then ndaive nenguva ndaitaura nenyaya iyi. Then ndaive nenguva I will talk about the word to the sinner. Ndiye ega akaudzwa, ndiye ega akapromiswa naJesu kuti iwe uchava neni muparadise. Teerera munhu waMwari, kana uri mutadzi, if you are a sinner, wokonfesa kuti Jesu ndiye Ishe, ndiye muponesi, akafa akamuka, Jesus achaita repeat the words of hope. I will be with you in paradise. Hazvina basa wakaita zvinorova, wakauraya vanhu. Kana ukatendeuka tenda kuna Jesu, Jesus is able to pronounce and announce, I will be with you in paradise. Hazvina basa makauraya guta nemichato yavanhu. Ukatenda kuna Jesu, Jesus will announce, iwe, I will be with you in paradise. Hazvina basa mararama upenyu hwokuroya, makadya vanhu, mazino akatsvuka kuita yelo, muchidya mabhonzo avanhu. Kana ukatendeuka, Jesus is able kuannounce nokupronounce, I will be with you in paradise. What words of hope. The fourth word rakataurwa naJesu Kristu, hatizivi kuti rakataurwa kunani. It's not clear.
I want to believe rakataurwa to all people, rogona kunge rakataurwa kuna baba, rogona kunge rakataurwa kumwana, rogona kunge rakataurwa kuna mai, rogona kunge rakataurwa kushamwari, rogona kunge rakataurwa even kuvatumwa, anyone. It's not clear. Izwi racho rinongoti ndine nyota. Ndo izwi racho, I thirst. Ndane nyota, I thirst. Hazvizikamwi kuti zvakataurwa kunani. Ende munhu kana akati ndane nyota, chatoziva chekutanga kumhanya nemvura. Nekuti kana munhu ane nyota, oziya nenyota, anoda mvura yekunwa. Saka anyone should be able to provide water. But I have an argument kuti Jesu aida mvura zvedere, because anga akazvipira kufa, ende kunwa mvura kwainonotsa the process of death. Saka yaive nyota yemvura here, or something bigger and better. Ndofunga kuti Jesu anga asina nyota yemvura. Yes, vaigona kumupa mvura, but handiyo yanga iri nyota yake. Nyota ya Jesu was higher and better. Yaive nyota yerudo, thirsting for love. Yaive nyota yemunamato, thirsting for prayer. Yaive nyota yeservice, kuita zvakanaka. Yaive nyota yekuerenga shoko raMwari. Yaive nyota yekuona vanhu vane kutenda nekudayira pazano romuchinjiko. Jesu anodaidzira, I thirst. He was thirsting for love. He was thirsting for good works. He was thirsting for peace. He was thirsting for righteousness. He was thirsting for holiness. More so, he was thirsting for heaven. He was long away from home. Now he was thirsting for home. I wonder if my brother is thirsting for home. Une nyota here yekudzoka kumusha. Une nyota here yekuuya pachivanze chamai nababa. Praise God. Kana kuine vanhu who are still homesick, who are still looking for home. Ndinonzwa muimbi wePisarema achiimba, kumusha, o kumusha kwakasununguka, kumusha kwakanaka, kumusha ndakusuwa, kumusha ndokuchemera. Muimbi anoenda mberi, tenzi ari kumusha nengirozi dzake. Hakuna chitema iyoyo chinopinda iyoko. Muimbi anotaura, vaga nziyo dzokumusha ndakudzinzwa munzeve. Kana ndafunga nemusha, ndinobva ndatanga kuchema. Muimbi anotaura, vagari vekumusha anondidaidza, urombo norufu ida hazvingapindi imomo. Inzwa mudiwa, you must be home sick, like Christ was home sick, like Christ was thirsting for home. Munyika isingaperi, mune guta dzvene, hauzombopfuuri, usiku hauzovipo, norufu haruchazovipo. Pamazambara endarama nenzira dzendarama, pane rwizi runopenya, pane muto upenyu. Ipapo muimbi anotaura, kune zororo ikoko ravakaneta. I thirst for home. I am home sick. Jesu anotaura. That was statement number 4. Statement number 5. Jesu anotie, anodaidzira, very unusual. Statement iyoyo akachinja language. Hana kutaura neGreek, hana kutaura neHebrew, akataura neAramaic. Aramaic was his mother's tongue. Ndio rurimi rwa Mai Maria. Aramaic was the lingua franca of Nazareth, while Greek was the lingua franca in the whole world, the then world. But Jesu anochinja, anotaura norurimi rwakakura nago in the streets and byways and pathways of
Nazareth anoti Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ndiye Mark. Matthew anoti Eli, Eli, lama sabachthani. Zvinoreva kuti Mwari wangu, Mwari wangu, wandisireiko? Ndezvimwe kurambwa navanhu, ndezvimwe kurambwa naMwari, ndezvimwe kurambwa nomudzimai kana nomurume, ndezvimwe kurambwa naMwari, ndezvimwe kurambwa nemaguta anhasi, ndezvimwe kurambwa nedenga, ndezvimwe kusvipiwa nevanhu, ndezvimwe kusvipiwa naMwari. Because if God can reject a human being, unoita chako, unoita madota, you cease to exist. Ipapo inzwa munhu waMwari, waifanira kunamata, wochema. Rangarira Jesu achinamata, anombotanga ati baba, oti mai, oti sani, oti friend, otani. Asi paakanga akuona zvakuparadzana, iye nababa zvakusiyana, he never said Father. He cried Eloi, Eloi, lama sabachthani. Mwari wangu, Mwari wangu. The life is never the same when you are rejected by God. Rangareva varume veSodhomu neGomora vakanga vakanaka pakuonekwa, vaine miviri yanga yakachena kudarika makorari, vaiti kana vachionekwa vaivaima somukaka, asi paigara vanhu pakashanduka kuita Dead Sea. When God reject, panosara pasina chinorarama. Nanhasi mvura yeJordan inoerera ichipinda muDead Sea, yapinda muDead Sea, that water becomes dead. Zvakasiyana kurambwa nevanhu, zvakasiyana kurambwa naMwari. You are well when God still loves you. You're okay when God still is with you. Uri right, warambwa nenyika yese. Vanodzoswa kune dzimwe nyika, repatriation, vanodzoswa kune dzimwe nyika, vanodzingwa kune dzimwe nyika. Zvakasiyana nekunzi warambwa naMwari. You don't belong kugroup remhuka, you don't belong kugroup revanhu, you don't belong to any creature. You become something else unknown in this world. Hakuna kero mhya ingada kukufunudza chitunha chako kana Mwari akuramba. That was the statement number 5. Statement number 6 inoti zvaitwa zvapera. NeGreek inonzi tetelestai. Zvaitwa zvapera. It is done. Jesu aireva kuti nyaya yangu yaita zano raMwari rabudirira. Plan of redemption yawina. Jesu aireva kuti masimba ezvivi akundiwa. Jesu aireva kuti chitema hachisina dominion pane vanotenda kuna Jesu Kristu. Jesu aireva kuti iko even rufu haruchina simba, hongu vangarare asi there is resurrection. Hongu vangaore but kune chisingaori chava chafukidzwa. Jesu aireva kuti even the devil is vanquished, haasina simba pamusoro pevana vaMwari. Kuramba mweya tsvina ichitenderera muupenyu hwako, mamwe acho mazvokuda, pamweyo pacho kusaziva kwako kuti simba riripo mukati meropa raJesu Kristu. Maybe you don't know there is power in the blood to cleanse the sin-sick soul. There is power in the blood to cleanse, kuchenura nokunatsa, zvekuti Satana haana nzvimbo mauri. Chimwe chinoita Satana auye muvanhu, it's because matiri muchine marara ake matiri. Kana tanatswa neropa raJesu, even the devil will not come and abode or abide in us, because mune musina chake Christ anenge aine total absolute residence mukati meupenyu hwedu, and therefore taifanira kudaidzira it is done. Yes, I may appear poor, but let me tell you, Christ did it. Yes, I am too small, but Christ has made a provision
that I shall grow taller. Yes, I am empty, but one day I shall appear full. Yes, I am nothing, but one day I will be seeing something. Yes, I may be at the ends of the world, but one day I'll be at the top of the events. Yes, today I appear lonely, but one day I'll be moving with a king, a great king. Jesus cried, Zaitwa Zapera. And finally, statement number 7, Jesu anodaidzira, Baba, ndinoisa mweya wangu muruoko rwenyu. Father, I commend my spirit into your hand. That's Luke chapter 23, verse number 46. Baba, ndinoisa mweya wangu muruoko rwenyu. That is the final statement. Praise God. There is a final statement. Praise God. The statement says, I surrender. Praise God. There is a final statement. Statement is not here. Take over. Take over. I stop here. Take over. Oh God. Take over. Yes, there is a final statement. Mukati meupenyu unoraramiwa neni newe. There must be a final statement. There must be a full stop. There must be where a point. Iwe neni yatinoti, Baba, I surrender in your hand. Panofanange paine nguwa. Iwe neni yatinoti, zvevanhu taita, zvasara nezvamwari. Ndiri kutaura newe mwana waMwari. Handizivi pauri neupenyu. Handizivi zvawaedza. Handizivi zvawatraya. Handizivi misodzi yako. Handizivi what you have spended and expended. Handizivi, but there is a final statement. Baba, ndinoisa upenyu hwangu muruoko rwenyu. I don't know kwawakaenda uchiedza kutsvaka zvingavaka upenyu zvikaramba. There is a final statement. Baba, ndinoisa upenyu hwangu muruoko rwenyu. Handizivi vakaedza kukubatsira vakaneta. Newe you are hopeless, waiting to die. As you wait to die, shall I say something to you? Surrender. Baba, ndinoisa upenyu hwangu muruoko rwenyu. It may be a project yawatraya zvanyura. Wawezvikwereti. Wakutya kubuda napanze. I want to say something to you. There is a statement to say, Father, into thy hands I commend my spirit. I don't know, maybe right now you are being escorted to the prison. I don't care. You're going to the prison. Go on to the prison. But remember, there is a last word that you can say, even by the gates and the beds in the prison. Father, into thy hand I commend my spirit. Matraya mai, ma miscarriage at child, kuti mwana avepo, you have given up. Can I resurrect you? Rise up and say one more statement. Baba, ndinoisa mweya wangu muruoko rwenyu. I surrender. I know newo waneta, wakadya vedzinza, wakadya vezasi nokumusoro, newe waneta nokuroya kwako, hauchadi, wakushaya kuti woita sei. There is the last word. Baba, ndinoisa mweya wangu muruoko rwenyu. Kune vanhu vakaromba, kuromba kwake kwamukira, kwapfuka, konetsa, hauchazive kuti woita sei. Unadzonyoka mumba, mukadzi wakamusisi wa 25 years ago. Wanga uine vamwe vakadzi wako wanga ari mukadzi wenyoka. Hauchadi, watarisana norufu, hauchaziva kuti woita sei. I have a last statement, and the statement is, Baba, ndinoisa upenyu hwangu mukati meruoko rwenyu. Wherever you are, waneta, pamwe, hauchina hope, ndichafa ndakaroorwa. I have a last word. The last word is, Baba, ndinoisa mweya wangu
muruoko rwenyu. May you say so even now as I pray. Ngadzore uso hwedu tinamate. Baba wedu ari kudenga, upenyu inharo, upenyu ihondo, upenyu ingani, upenyu hune makakatanwa, hunonetsa. Nuna vana venyu vanosvika pazvaguma, zvaperera pano, vazhinji vakapasvika ipapo. Ndiri kutaura kuna vamwe vakatomwa roga, vamwe vakazvikanda muchitima. Ndiri kutaura vamwe vakazvipfuura nepfuti. Asi ndoda kunamatira vapenyu vakateerera. There is hope. Even hunde ichinge yatemwa, kasiyiwa achigutswa, dzitsi rikasara, rikanzwa munhuwi wemvura, rikanzwa munhuwi wemvura, makore achishinga, water table ichikwira, midzi ikanhuhwidza kunyorova kwapasi, anotunga. Ndoda kuvanamatira. Handizivi vari pachimiro chakaita sei, imi Mwari munoziva. Kunaka kwenyu ngakuhwedere pedo navo. Vabatsirei mukutenda, vadavire kuti imi Jesu ndimi Ishe, ndimi Mwari, ndimi mudzikinuri nemuponesi. Vadavire, vatende kuti makafa mukamuka, vatende kuti imi Jesu munovada, uye mune hanya neupenyu, uye munogona kupukuta misodzi, munogona kunyaradza vanochema paZioni, munogona kuisa mafuta panzvimbo yamadota. Ivai nevakadai ndonamata Mwari wamasimba nemhaka yekutenda kwavo, kuti iro gore rino 2021 may there be something, may there be a report. Vamwe vanoti may there be a testimony. May they come back to you and say, thank you God, for you are faithful to your word and to your promises. Vaitirei zvakanaka, maita Mwari wamasimba, muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Amen. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisiyandegao ndinoyendepi. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu. Zvidiso zvangu zvazadzwa mune ino nguva. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Muvambiwe rudawiro, ndotarisa imwi, ndogashira chipo chenyu, ndiponeswe nacho. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Ndodahira iye zvino, Jesu wandifira, ropa rakera parara kuchenesa ini. Ropa rakera parara kuchenesa ini. Ropa rakera parara kuchenesa ini.